kusangana tiri pa Sly Media TV patiri kuti isusu gore rino tiri kusvika kwenyu asi hatigone kusvika kana musina kutidaidza kana muine nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika munharaunda dzamugere, kungave kupondana kwevanhu, kunangana kweuroyi, kutorerana minda, kuita seku zvisingangonzwisisike zvinoita kuti vanhu vasange vari vanhu vanogarisana zvakanaka. Mukatifonera isusu panhamba dziri pascreen idzodzo tinosvika kwenyu tichidzikurukura nyaya idzodzi kuitira kuti nyaya dzigadzirisike, kwete kuti tinenge tichida kungoyanika vanhu pachena asi kuti tichida kuti nyaya idzodzi dzigadzirisike. Iyezve ndiri muvillage 25 Kuchinyudze, tiri kuHeadlands panapa tasangana nakomizaya. Regai vatipe zita ravo rizere. Zita rakazara munoitwani? Ndoitwa Big Nkosa. Ndichigara muno muvillage 25. Munomu munotorwa saani munharaunda yatigere inei? Ndiri political commissar. Ndo mamiri ndakaita pamusangano wedu. Tinotenda zvikuru kwazvo. Musangano uri kutonga. Musangano uri kutonga waizozvi. Mamaziya. Handiti. Tiri kuseka zvedu nhamo kunge rugare. Muno mutauya panapa pamusha uno, musha wani? Pano panoitwa pakwatsindi. Pakwatsindi. Village 25. Tiri village 25. Chakaitika panapa panyaya yemombe. Pano pakabiwa mombe madhonza mairi. Akabiwa mudhistrict kana sikakanganise unenge musi wa31 kumanheru. Ndichibvunza iye samusha angari panapo mukomana waEdmo. Akanditsanangurira achiti iye akanzwa bhero kunenge kuma3 dzakaita kunge dzakadzika nerodhi yekudai, asi akazodzoka achitedzawo matsoka. Matsoka akafamba nawo kwakundosvika nawo akazorasiswa nematsoka kunanganidzira kunenge ku11 kunenge ku10 kwaitaura achiti ku village 10 achiti kumunda kwacheka cheka ndo kwakagumisira kuti matsoka akanga akuashaya. Asi paakamuka makuseni akafungidzira kuti mombe sinzi dzisiri mudanga munomunika game ngekuti kune vamwe vanhu vanogona kusunga manheru achiitisa matricks awo achidzoka. Akazombomuka achimhanya achitedza muwezva magechi ndio kuenda kuchinyudze muwezva wakatedza akaona usiriwo, akazodzoka akatanga kuenda kuvillage kwendataura. Asi paakadzoka ikoko akadzoka achiti ndaneta matsoka andina kuona ba. Saka akazotora mukana zvakare wekuenda kunomangara kupolisi sezvinhu zvanga zvaitika izvozvi. Nanhasi nyaya ingori hanged mombe pari zvinhasari dzawepo kana umbowo uzere wetati tambonzwawo muvillage kuti mombe dziri kupi hatisati. Mombe dzabiwa vaenda kunomangara kumapurisa. Toda kunzwisisa kuti mapurisa akazotorawo here mukana wokuuya muno muvillage 25 vachironda nyaya iyi? Mapurisa akauya muno muvillage achiwedzawo kuti angaronde sei nyaya iyi sezvinhu zvanga zvaitika usiku. Asi wakauya waida kuti wawedze kuti wangabatewo investigation yekuti zvaenda nekupi. Asi munongozva kuti Mbavha inoshandawo mupurisa. Mukaziva izvozvo kuti Mbavha inoshanda mupurisa, saka nanhasi vanenge vachingori mbishi rekuinvestigate asi havasati vane humbo uzere. Ndoke kutanga here munharaunda ino yevillage 25 ndo ibhuku rekwaurombo murombo ndoke kutanga here mombe dzichishayikwa? Semaziviro andinoita kubva ndichiri mudiki ndofana ndichiri kumagrade 5 ndakasombozvinzwa kare kuti kwakabiwa kwakamvundura kukazombobiwa kwadengedza kuita makesis anenge mairi asi nekwani nekwasekuru murombo iwawo. Asi izvi zvinoratidza ndichiri kumagrade 5 ndichiri mudiki pari ndane 46 years kuratidza kuti kare kekare. Saka zvadzoka zvezvo zvekuti kwabiwa ndo pano paEdmo nepa Innocent Boka. Chitiko chaitika mugore rino tichingoda kuti kupinda muna 2024 asi zvane nguva zvisati zvaitika muno. Kuti nyika kubva nyika ichitanga kuzvitonga kuzere hazvina kuitika mukati menyika ino, nokuti nyika ino yaane makore mangani ekuzvitonga kuzere? Yani chiro 42. 42 hazvina bvira zvakamboitika. Asi ndatotanga kutozviona izvezvi kuti pakava neuchenjeri wekuziva kuti apa tine madhonza mairi, rimwe richandotora kwaInnocent Boka. Apapo pakandinetsawo. Tine mabhucha here angave munharaunda ino kana kuti pedyo nepanapa panganzi mombe hadzingafambe kusvika kure zvekuti tifungidzire kuti vemabhucha ndo vari kutenga mombe idzodzi kune vanenge vaba mombe idzi? Sinzi kuno kuHeadlands mamiriro ezvaita ndezvekuti makesis emombe ati one day. Nyangwe zvazvo mukoma Sly masangana neino yepatsinda asi makesis awanda. Tine mumasango matinoti tikapinda unoona makavhiyiwa mombe 5. Wari kuvhiya wachivhochonyora wachisiya nyama. Ndiri kurangarira kwa Dhani Gombera kwakabiwa zvakare 5. Takaona nyanga zvese panzvimbo pasango
kuvillage 7 kunonzi kwamagocha kwakatorwa dzimwe 5 zvakare dzichivhiwa zvakare vachivhasiya, asi idzi kutorwa kwadzo pedzakavhirwa nazvino hapasati paonekwa. Dzese dzepanapa padhani nedzekupandora hapana chati chaonekwa. Hapana chati chaonekwa. Dzekwadhani gombera dzacho dzakatorwa hapana humbo hwekuti dzaonekwa. Dzinonzi dzekwamogocha dzeku7 humbo hwekuti dzakambotorwa idzi dzaonekwa, humbo hwewo haupo. Tagara sevanhu vari muvillage muno mombe dzakabiwa gore rakunopera. Iye zvinezvi pati paitwa here musangano wekuti vanhu vangaronge sei kuti tisabirwe mombe mumatanga edu takararama zvese? Mukuona kwandava kuita vanhu nemwoyo wavo anenge angotyirawo pfuma yake ndezvekuti mumwe akati garei anopota achitotarisa danga zvinotoreva kuti vanhu atoo magadhi, matanga ari kure nemisha waakutodzosa mudhuze nedzimba nekuti nyaya yembavha dzatekeshera kuzonyatsobatika kwadzo asinyatsobatika dzichinzisika kuti mbavha idzi dziri kufamba sei. Asi ndingone chinetso chinenge chiri kuda kuzondinetsa chekuti mukuziva kwangu kwandinoita, mombe kana ichifamba distance inenge 100 meters kuenda mberi kana kuti kungopfurikidza kana kukwira murori inokwira iine tsamba haikwanisi kuenda. Idzidzi dziri kundinetsa kuti bozi pane maissues endataura mairi kuti dziri kugona kuvhirwa panzvimbo zvinoreva kuti haina kwainofamba, kozoti idzi dzinokwanisa kunge dzichifamba dzichizoenda dzoshayikwa kuti hapana pedzavhirirwa. Zvinenge zviri kundinetsa kuti dzinenge dziri kuzofamba sei, dzakatakurwa nemota. Zvinoreva kuti dzinenge dzakatakurwa nemota. Asi kuziva kwandinoita ndekuti mombe painofamba ine matsamba nepemiti. Saka hungave here unyanzvi hwekuti kufamba chete here zviri kunge zvauda kundinetsa kuti ndizive kuti bozi macases iyaya haasi kunyatsokugurika nekukasika kuti nyatso nehumbo hwekuti apa pabatwa mbavha yemombe. Handisi kunyatsokuona kubatika kwacho kwakanaka. Chikumbiro chenyu kuna Home Affairs Minister takanangana nevakuru vemapurisa vemuno muHeadlands, chingave chikumbiro chipi tichitanga nekumusoro kuti mombe idzodzi dziri kubiwa kana dziri kutakurwa nemota dzibatwe? Muda kuti vakubatsirei chii mimi? Takataura naMinista, toda kutaura naMinista, tikataura nevamwe pamwe vanotengwa. Mukuona kwandiri kuita inini pachikumbiro changu ndiri kuona kuti mbavha idzi dzinenge dzatoenderera mberi dzine mapowers anotodarika isusu tese tiri pano pasi. Bozi kusabatika kuratidza kuti simba ravo rakadini rakati kurise. Ini chikumbiro chendaitofungidzira ndechekuti zvikadadai kuri kushanda kwebazi repolisi vachitorwa nemapatrols anova nemanheru zvinotova nemutemo kuti isisu wana muZimbabwe muno kana tapinda mumba tozwa kuti tapinda na7 takwana patrol kwakutoitwa kunze nemapurisa. Zvikada zvaitibatsira nemhosva yekuti macases emombe haasi kudzokera kumashure. Unova ndo upfumi hwomunhu mutema ari mumaruva munyika ine kuzvitonga kuzere. Ndo chokwadi chizere, bozi mombe ndo upfumi huzere hwatinawo, asi iri kukwanisa kunge ichitorwa nezero deposit kuti itsvagike iwanika, haisi kuwanika. Unozongonzwa kuti yafira apa pasara mapanga apa yafira apa. Uchapupu huzere kuti mombe yako yazooneka zvazofamba sei. Ndisingadi kuti ndinyenye nyepe. Mbavha yemombe chaiyo kunokwanisa taibata, asi kufa mombe dzafa dzakawandisa. Ichinge yabatwa muda kuti iitwe sei mimi? Inini mbavha yemombe ichinge yabatwa ndaitoikumbira palife in jail, bozi anenge angobatanidza nemhosva dzese dzaitwa muno. Bozi tikasati kwaita 5 uko 10 uko 15, saka iye hatizozivi. Bozi iya sembavha inokwanisa kunge ine macases ekuti inini aiwa pandatora ndipana pachiri ndope ndatotangira, but hatizozivi ndopatangira here. Asi akawa nezembo yekuti ngaamborowe life in jail kuba kunosiiwa nekuti kunozikanwa kunzi kana ndichinge ndabatwa ndichadzoki zvakare. Kuve mabhucha kana vachinge vabatwa, nokuti mombe idzi dziri kuenda kumabhucha hadzisi kunoripiswa mombe yomai. Wemabhucha kana vachinge vabatwa zvakare vane kodzero yekunge vachisungwa, because kana pachinge patorwa pfuma zvechisimba zvezero deposit vane kodzero yekunge vachisungwa kana kuti towa life in jail, because atenga chinhu chekuba naiyewo imbavha. Hapana patinomununurira nokuti ane building yebhucha, but chinhu changu watora nezero deposit. Ane kodzero yekusungwa kutoitawo atoitawo inonzi life in jail yekuti azive kuti chinhu chinonzi mombe chakaoma. Izvozvo ndinozvikurudzira kuti zvidaro. Ndizvo zviri kuitika muvillage 25 mubhuku rekwaMurombo kuno Kuchinyudze. Vanhu vari kuchema nekubirwa kwavakaitirwa mombe. Pano pakabiwa mombe mbiri, mubhuku rimwe chete kuzasuko pakabiwa mombe imwe chete. Zviri kurwadza vanhu vari munharaunda sekunzwa kwamaita vanhu iye zvinezvi vari muvillage muno ndo vaamagadhi emombe dzavo, matanga vakuasebedza padhuze nedzimba kuti vasabirwe. Vemutemo muri kupi? Polisi muri kupi? Mombe dzese dziri kupfuura neparoad block dzine mapepa here?
mabhucha nyama dzatiri kutenga imombe dzakaudzwa mumabhucha zviri pamutemo here, dzakatengwa kumaabatua, kana kuti maabatua ikoko zviri kusvika ikoko imombe here dzakatengwa zviri pamutemo, dzikakliwa mumabhuku, dzikakliwa nemapurisa. Izvi tozvisiyira kune kwamuri. Kana mune vamunoziva vari kutora mombe zvisiri pamutemo, vasina kukumbira, varidzi vayo, makasununguka kutifonera imi veSly Media kana mapurisa ari pedyo nemi kuti muvataurire kuti tinofungidzira kuti ningi ndiye anoita basa rekutora mombe dzevanhu asina kukumbira. Zita ndinonzi Silvester, tafumana ndakamira Frank wesere live tiri kuno Kuchinyudze mu village 25, ndinoti chisarai.